Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Please subscribe to our channel and like our videos kuti aende kure. Nyaya yatauya nayo inyaya yamadzibaba veshanduko. Madzibaba veshanduko unfortunately imba yavo yakapiswa nezuro vari mumba nevana, asi tinongotenda Mwari pakuti vakakwanisa kuti vabude vasatsvire mumba. Asi nyaya iripo ndeyekuti imba iyi vari kuchema nekuti yakapiswa nevanhu veZANU-PF EDT mevarakasvigananda mushure mekunge vari kuchema ZANU-PF iri kudedza kuti sei madzibaba veshanduko vachisapota Blessed Geza. Munongoziva bombshell Blessed Geza ari kudedzera mastrikes. Nhasi kwachifanira kuti dai kuine strike but vanhu varamba kuenda kustrike even mangwana zvakataurwa naBlessed Geza, but last time Blessed Geza pakataura nezvestrike vanhu havana kuenda kumabasa. Of which madzibaba veshanduko vaya varimo mutauni on the ground vachidedzera kuti tinotoita sei, tinomacha tichitaura zvese zvakanda zvakasiyana siyana. Saka madzibaba veshanduko vanyora vachiti ivo mushure mekupisirwa imba yavo neZANU-PF ED zvigananda, hanzi Mwari ndiye anoziva, I'm not going to give up. Of which munongoziva mega vakamborohwa kutenge vachafa vachisapota triple C yachamisa isati yadestroywa neZANU-PF. Vana Chambamwe vese ava vanhu vaED ZANU-PF ndo vakaita kuti Chamisa azotiza futi kupati yake. Saka madzibaba eshanduko wese munhu anomira nevanhu vemuZimbabwe anachiona kuti vanhu vari kutambudzwa naye anosapota. Saka izvozvo zvokuti sei achisapota ndozvaapisirwa imba yake akamborohwa futi kutanga chafa. Asi chinhu chatingaudze especially vanhu vanosapota opposition like vana Chamisa, they have to stand up for these people because madzibaba eshanduko vakambochema futi last time vachiteedzera kuti ivo vari kunyimwa mbeu kumamisha uko. Asi madzibaba eshanduko vambotaura futi vachidedzera kuti ivo hanzi kuvhura kwako business o kupinda kwako mutauni zvikureva kuti zviri kuitwa neZANU-PF unozvifarira, ngatigarei kumba. Of which ndo zvatiri kureva izvozvo kuti ZANU-PF haidi kudzwa chokwadi. Ikaona kuti munhu ari kumira nevamwe vari kutaura chokwadi unoitirwa mashura, unopisirwa imba zvese.